makadi muri yeZimbabwe kusana zvekare panopa chivhitivhiti chenyu zvimeiti pandakati kupa nyaya dzinenge dzichipisa zuva nezuva right. Nyaya tinayo pana panyaya iri kupisa mazviredze social media da kuti tikuzivisei hazvinomira mushe zvinaomira mushe right. Chinzwa yakanyaya mamiriro yakaita ndekudai so ZANU-PF yapererwa, ZANU-PF yashaya kutoita sei right. Varakashizva vaita usiku wanhasi right. Timu rinonzi Kozva vanova maveterans vane side ravari kutsigira zvandoda kuti tizivisane. Vana maveterans I think vari kuside rana mahiya ndo mafungira andiri kuita nini because by 12 o'clock usiku vadropa nyaya vachitaura kuti Geza akapiwa mari 5 million but before nyaya idzodzo according comrade Nyoka Yemabhunu vakambozvitaura apa vachitaura ke second time. Geza ari kunzi akatoenderwa nemari kumba, akaenderwa nemari kumba kwake nemota aida kupiwa. Nyaya yakatombotenderera but ndofunga mwamuna kuzvinzwisisa. Akatombotenderera akatomboisa pana pamashure ndobva zvarambwa zvese naGeza right. Zvarambwa naGeza nyaya dzese dzekunzi Geza azotorwa mukadzi akatorwa zodii chichichi right. Ndoda kuti ndikuonesei pamwe pano panda kuti ndikuonesei mune picture here ramakaona ari kusekereta pasocial media rine repicture yemukadzi waGeza akasungwa. Ndozvada kutanga taziva because picture ari kusekereta pasocial media nderaGeza ane mukadzi wake vakamira vakabatana ndo picture chete riri kusekereta kore kuti akazotorwa kunotoni akazodai so right. Ndo vakomana vaiva vanonzi Varakashi vaiva ndo basa ravo iroro rekutenderedza nyaya reku so I think vana vemaveterans vatozoona kutoti nyaya yashata because tatitorimo time yacho iyoyo tatitora masitisi social media tichiongorora kuti ndepapa pari kupoya nenyaya ndepapi pari kupoya kubva vaisa nyaya. So toda kukuzivisai zvinoita vanhu ndo nyaya iripo isi tinoexposa zvinhu right. Auya akataura nyaya yekuti akapiwa 5 million hatina kumbonzvenga yedu tauya nazvo tikazvisa panapa ende tabva taisa screenshot tarwa screenshot pacho pavataura izvozvo tobva tazvisa kuvanhu kuti vanhu vazvinzwe ndozvavari kutaura. Saka vanhu musadzoswe kumashure nekuda kwevanhu vanopenga vanenge vane mufungiro wavo because munhu wese murwadziro wauri kuitwa iwewe ndo murwadziro wandiri kuitwa, ndo murwadziro kuti mubereki wangu, ndo murwadziro kuti mubereki wako, ndo murwadziro kuti asisi vako, bhodhi vako, mukwasha wako, murora wako vese vari kurwadziwa. Nhamo yauri kuona iwewe ndo nhamo yandiri kuona, ndo nhamo iri kuona ani nani wese ari kuwanikwa achigara munyika yeZimbabwe. So kana vanhu vachitaura kuti tinofanira kusunungura nyika hapana zvekudzoka mashure. So mhuri yeZimbabwe ndiri kutendai nemashoko iwaya ndauya nawo, mashoko ekuti tizivisane nyaya yaGeza ndiye achazopa signal. Ndofunga makamunzwa ega achitaura Geza munhu anounderstanda situation iri muvanhu. Zvakafanana nekuti munhu chero aimboita zvinhu zvakashata anosvika pakurwadziwa nazvo kuti apati weni chanditomboitira zvinhu izvozvi chii chandimbosapotera ZANU-PF yacho chii because atotoona kuti nyika yatofa, akatoona nyika yatofa pasisina aiwopo ndokutofa kwatoita Zimbabwe. So akazongoti arega nekubuda pachena munhu atibvira kurefu anonzi Amazon. So akabva angosarudza kutaura. So ataura so chamirirwa isignal ende signal iri kuuya ende chandoda kukuzivisa ndechekuti kana pachitaimirwa taikuna akafanana neMazonda munhu akakuti abatwe hazvingori kana zvangoitwa sekunge vanhu vari kubika sadza aiwa no zvinotorwa time zvogarwa pasi ende vakatogara pasi zvakatorongwa. Chasara kuti vanhu muziviswe kuti aiwa ngatipinde straight because matauriro aita Geza aya chero zvikanzi azotonyorwa mari mumwoyo mamuna angagwa zvimbopere akanzwa mashoko anorwadza makaudzwa chokwadi chinorwadza. Saka mhuri yeZimbabwe musatarisira kuti Geza angatengwe naeMazonda munhu zvini izvozvo hazvife zvakaitika. Vaifanira kutengwa kumashure uko asati atombotanga kutaura zvese izvi ndo paifanira kunge akatengwa. So panapa tinokutendai mhuri yeZimbabwe nekuona kwamunoita. Thank you for watching. Tinoda kuziva kuti pave neagreement mameetings ari kutora nzvimbo manheru akawandisa. Hapana pokuti kana tikaita mameetings nevatinoita mameetings nawo tobva taunza document our next movie tototaura kuti mhembwe iye yatira kubata kana tichinge taibata tira kusheyana achatora musoro ndiani. Izvozvo hazvisvike kupofu, hazvisvike kuvanhu but vanhu vari kuda kunzwisisa nevanhu because this issue is for Zimbabweans. Haisi individual interest yekuti ninga anofanira kudai kana kuti ndiye anofanira ndezvevanhu vese
ndezvokuti nyika yezimbabwe ifare, ndezvokuti vana vezimbabwe vararame zvakanaka. Handi mazvona. Saka handifunga kuti zvakanaka zvokuti tingavatatanzi zvamawirirana tipei pano, aiwa hatiite izvozvo. Hatipo pakudisclose mameeting atiri kuita, hatipo pakudisclose vanhu vatiri kusangana navo. Panapa tiri pano kuti tikutaurire gwara nekwatakananga. Anenge asina kugutsikana nawo, aiwa hazvina mhosva, ugona meet still in the way. Still the process is not going to be stopped. We are going to make it because we know that Zimbabwe yadaira. Hapana opposition party member atinoziva kuti uyu ane mainterest ekuda kuvaka Zimbabwe ataura naye akarejecta our offer. Tiri kutogara mameetings, we are doing this in the interest of Zimbabwe. Saka handisi pangave paine zvimwe zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka. Saka I think ipapo hamino kana I contributed 3 things which I thought maybe one of the things was not yet in the sense that ndabokatwa. My plea is let there be no bloodshed. Pasave nokuteuka kweropa. Zimbabwe has bled enough, and I pray kuti transitionally pave a smooth transition. Ya ipapo ndinopataurawo chaizvo nemazwi makuru. Isu hatisi kuda zvinhu zvokuti pange pari kudeuka kweropa. Hatisi kupataurawo chaizvo nembo kuti hanzi vana veZimbabwe vanofanira kunge vachirwisana. Asi tiri kungotaura nyaya dzekuti Mnangagwa ngaaite end over power. Because munhu kana wakundika ingozviona wega kuti ano indakundika, handisisina chandirikwanisa kuti ndiite panyaya dzine chekuita nekuti vaZimbabwe vasunungurwe. Hatisi kuda kudeuka, but Mnangagwa ngaaende peacefully. Ndozvatiri kuda izvozvo. Mnangagwa ari kungoenda. Besides ningati hanza hadi kana kuti hadini, whoever anenge ichongobatana vanhu vacho vatiri kungobatana navo, vatiri kuita navo mameeting, ndovatongomira navo ivavo. Let it be clear. Ipapo ndikubatewo muromo ipapo ndichibvunza mubvunzo ndichibva ndasanganisa ndatsangu Ruth Kanye. I'll give you a minute to ask a question kuna comrade Mabunu. Munoziva comrade pachishona chedu pachivanhu chedu vanoti musha mukadzi. Tikatarisa mamiriro enyika yedu the last 4 decades plus some change, vakadzi havana kunyanya kuiswa pahurukuro dzinenge dziri kuitika iko zvino. Vakadzi havana kunyanya kuiswa pazvigaro, atinoti ma-executive leadership roles. Vangori nevashoma vanenge vakangokandwa vamwe toziva mawiro anenge vakaita kunyanya vechidiki vari mubato iko zvino tese tinoziva atogona kukandwa remiyeasine kuti vakapinda sei. Imimi mumameetings amuri kuita aya pane here kakunyatsofunga kechivanhu chedu chokuti musha mukadzi, nekuti zvaitinawo Zimbabwe pamwe haita ayo muhondo, hapana mabara, hapana mabullets ari stray, although we saw bullets back in August gore riya on the street, but research inotaridza kuti pane nguva dzakadai so mukaisawo madzimai pazvigaro zvema-decision making, madzimai anowanza kuunza akadzi kurugare. Pane hanzvadzi yangu ataura tingi kwama-freelance vati hatisi bloodshed. Kana mumusha chaimo kana mina mai zvinotosiyana kana mukomana ari jaya akaroora, and you can't be a woman who make the home a home, not just a house. So ndaita before madaira mubvunzo wangu Ruth Kanye, you can go ahead and ask your question to the comrade, and then you can answer my question and both to Ruth's question. Thank you, comrade. Hello. Yes, Ruth, welcome to the space. We can hear you. Go ahead. Ruth Kanye. Yes, my name is Ruth. Ruth, we cannot hear you. We cannot hear you, Ruth. You need to clear up your phone so that your voice comes out, because yakatsikiriwa, it's muffled. Hello. Yes, continue, please. Hello. Yes, yeah. Thank you for welcoming me to the space.